Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa. Ndiri kuraramawo ndiri kunoku kumhiri kwemakungwa. Hey mukoma Nashi, I really do want to return back home, but ndinewo zvinondinetsa mumwoyo mangu, so much that my husband iye anoti pose paanenge achiti he wants to return back home, I always find a reason not to return back home. Chinondirwadza manje vana, because vana vangu it seems as if they have this type of a spirit that keeps on pushing them, wanting them to connect with their roots, but inini handikwanise manje. Ende kutoti ndike ndichitaura even namai vangu zvinhu zvokuti zvinondiremera. I am always too busy for her, zvokuti ndakazotosvika pakutohida my last sin. Even if someone sends me a message, munhu iyeye does not even see kuti ndavhura here message yake or not. I do this on purpose because handidi kuti amai vangu vange vachizviona kuti ndinenge ndavhura here mamessages avo kana kuti ndinenge ndisina. The reason it is because of some of the things that happened when I was still very little. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri ne15 years. So mukoma Nashi, it was very traumatic, and chakandirwadza ndechekuti as a family then people decided kuti it was far much better for this thing to be kept as a secret. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvinondirwadza. My mom is always apologizing about this, and vanogara vachiti mwanangu dzoka kumba so that we can speak about this, and she even knows kuti the reason as to why I am here in the UK, it is because of that story that happened when I was still very little. Saka chinondirwadza even more, amai vangu kunyange vakati dzoka tinge tichitaura, it's like vanenge vachinditi dzoka tinge tichitaura because the perpetrator, he is no longer alive. Ivo sekuru avo vakasoshaika kudhara. So I think kuti she knows kuti there are no longer any consequences. Like pandakatanga kugara kunoku, I tried to speak with my mom and I said ini ndikuda kuti sekuru vange vachisungwa, but as a family vanhu vaibva vazondifonera vachinditi you need to forgive and forget. Taraona kuti sekuru vako vanorwara because vainge vagara vaine makidney problems, vanhu vachinditi he has suffered already, God has punished him because of the things that he did to you. Mind you, even my own husband does not even know. I had to lie to my husband kuti inini ndisati ndasangana naye ndainge ndiine umwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye, uyo wandaifungidzira kuti ndiye ainge achazova murume wangu. That is why I had agreed kuti ndige ndichizosvika pakusangana naye pabonde. All of this cover up I had to do it because ndainge ndisingadi kuti iye ange achizondibvunza mibvunzo yakawanda since he found me not to be a virgin. So zvinhu zvokuti zvinondirwadza. I want to give him that closure because maybe mumwoyo make zvinenge zvichitomurwadza, but kuti ndige ndichimuudza manje kuti unozviziva here kuti inini pandainge ndichiri mudiki ndakabatwa chibharo nasekuru hanzvadzi yamai vangu. I feel as if I do not have the energy because iye manje maybe anokwanisa kuzotanga kundibvunza mibvunzo yakawanda yekuti currently maybe I am not even ready to answer those type of questions. Saka ndokudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. How do I heal? Because I have not yet healed. I have a good man and I have a good life and God has blessed me with beautiful kids, but I just can't seem to move ahead with my life nekuda kwezvakaitika in the past. So what happened was that tainge tiina vamwe sekuru vangu ava vaipota vachiuya kumba. So sekuru ava zvavaiita ndezvekuti vaimirira kusvika vabereki vangu varara. Vaizoti kana vabereki vangu varara, ivo you will be watching TV, then vaibva vazoya kuspare bedroom kwangu on his way going to the spare bedroom where he used to share that bedroom with my little brothers. Then vaibva vazotanga kutaura neni. Sometimes vaingoti kuri kutonhora, then he would get into the bed with me. Saka vaibva vazotanga kundibatisa sikarudzi yavo vachiti tiri kutamba. Saka inini semwana ndakabva ndachizotanga kunakidzwa nazvo because that was the same time apo pandainge ndoendawo kuma periods, uye zvekare ndainge ndava kutanga kufila kuti chii chinonzi munhurume. Saka vainge vachitondigruma paya, ende nekuda kwekuti ndainge ndava kuitawo wet dreams zvekuti I wanted to experience kuti in reality what is it like, zvekuti pavakazotanga kusika bonde neni
inini zvainge zvotondinakidza because of the way that he had groomed me, but vakabva vachizobatwa manje naamai, ende pavakabatwa naamai I thought kuti maybe my mom was going to do something about it, because matsamwiro acho akazoita amai vangu, I could even tell kuti she was in shock and she knew kuti what he had been doing to me was very wrong. But instead of my mom going to the police, amai vangu vakabva vachizodana vana amai guru. This was done in secret first before my father had found out. Then they discussed about it as a family. So handizivi kuti baba nehama dzababa vakazotsikirirwa here nekuda kwekuti amai vangu ivo, she also came from a very wealthy family, including ivo sekuru ava vaipota vachindibata chibharo vainge vaine mari yainge yakawanda. Ende taitoudzwa kutoti inini baba vangu pavakatanga kudanana naamai vangu vainge vatongoriwo garden boy panext door nepamba pana mama. Saka ivo sekuru ava ndo vakabva vachizoita kuti baba vange vachizogamuchirwa mumhuri, because vanhu vainge vasingatombovadi baba vangu vachinzi garden boy uyu irombe, hatidi kuti ange achiramba achidanana nemwana wedu. So that was the story. And baba vangu, when he was told about this, I saw the pain that was in his eyes, but baba vakangoramba vakanyarara. Hamawo dzababa dzakazouya and dzikangokonfronta sekuru, but nyaya yacho hakuna kana kwayakazomboenda. I still remember very vividly, mushure mekunge vatete vazotengerwa motikari iyi vakaitengerwa nevamwe vatete, but vatete ava vakazoshayika zvavo, vainge vachigara zvekare kuno kuUK, vainge vari vatete vamama. So all of a sudden they started communicating. Then ndikabva ndazodanwa, ndikabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kumba kwavatete. Ndichisvika kwekwe ndokubva ndatoona kutoti painge patori nemotikari yainge isitomborina kana manumber plates, ichinzi motikari iyi it was a gift yainge yakabva kuna vatete vamama vangu. Saka vatete vangu vakabva vazotanga kundiudza kuti zvinhu izvi zvainge zvichiitika mudzimhuri dzakasiyana siyana, ende ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizongofamba ndichiudza vanhu because vainge vachiti ndinenge ndichinyadzisa mhuri. So ndakabva ndazongonyarara paya mukoma, but zvainge zvichindirwadza. Then mukuzonokura ndaiva munhu ainge ari very depressed, uye zvekare I was always quiet and I lost my confidence kuzonosvika ndichizosangana neuyo akazova murume wangu. Then we moved tikabva tazoya kunoku kwatiri kumhiri kwemakungwa, and my mom vakatozvitaura vakatoti iwewe kuenda kwauri kuita kuUK, I am not going to see you again, that one I know. Saka ivo amai vangu now, she is telling me kuti I have to return back home. But I feel as if the reason as to why amai vari kuti I have to return back home, it is simply because amai ivo vanozviziva kuti sekuru vakashayika. Sezvo ivo sekuru vakashayika, there is no one who is going to be arrested. Saka ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. How do I heal from this wound? How do I heal? Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti ndakagara paya ndinobva ndatotanga kutochema. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, what a painful story, what a painful story. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini I am a retired nurse. Iyi mukoma ndakambopenga. Pandakapenga mainge muri mugore ra 2003 ndo pandakambopenga when I was working as a nurse. Ndenge ndichishanda zvangu papare apa. Saka vanhu vazhinji havatozvizivi kuti chiko chakaitika kuti ndinge ndichizotanga kupenga. And I think kuti ndakapenga for nearly 2 months mukoma. Zvandainge ndichinzi ndainge ndichiita, hanzi ndaiti kana nguva yangu iya yekuti ndinge ndichienda kunozvibatsira kana yakwana, hanzi ndainge ndiine rimwe zidustpan randaitora, then ndobva ndazonoita tsvina, ndaizodzoka ndakabata zidustpan riya rinenge riine tsvina, then ndobva ndachizotanga kukambura tsvina iya. Imwe yacho hanzi ndainge ndichidya, imwe yacho hanzi ndo yandaizvizora muviri wangu wose.
apo hanzi ndainge ndiri munhu wekuti I was very violent zvekuti vanhu vaitotadza kundibata, but I do not have a lot of memories as to what was happening at that time apo pandainge ndichipenga. But mukoma chakazokonzeresa kuti ndinge ndichipenga ndechekuti ndaiva munhu wekuti ndainge ndiine hutsinye apa ndichidhila futi nevakadzi vanenge vakazvitakura. So there was this other time mukoma pekuti ndakazongorota, ndakaroteswa ndichinzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimboita hutsinye to any woman who would have given birth, zvekuti ndinobva ndangoswicha mwana wake. Hope idzi mukoma dzakaramba dzichingoya kwandiri, ndairamba ndichingorota hope idzodzo over and over again. Zvino ndakazoti ndaramba ndichingorota hope dziya, ndikabva ndati pano regedzai ndinge ndichimbozama kuzviita zvinhu izvo zvandinoramba ndichingorota, zvimwe kuda hope idzi ndinobva ndaregedza kuramba ndichidzirota. Rimwe zuva ndakati ndiri kubasa ndo pandakabva ndazongobatwa nemweya wacho iwoyo wekuti ndainge ndichida kunoswicha vana. Mukoma ndakati ndichinobata umwe mwana uyu ainge ari mukomana, ndakamusimudza with the intentions of wanting to switch him so that I can give him to the wrong mother. Mukomana shi ndo pandakabva ndaita sekunge ndainge ndarohwa nemagetsi, ndakangoti ndichingonomubata kudai mwana uyu ainge akarara. That was when I felt as if I was hit by electricity. Makapenya muchita sekunge yainge iri mheni yainge yaruva panze. Mukoma mwana uyu ndakangomugadzika ndokubva ndatanga kutonzwa mudumbu, ndokubva ndaenda ndikabva ndanodurura. Mangwana acho makuseni pandakamuka ndakatanga kunzwa mavoices evanhu vainge vachitaura neni, ndokubva ndaona umwe muchembere uyu ainge akapfeka nhembe achiratidza kuti ainge ari munhu ainge akasorarama kudhara, but muchembere uyu haana kana zvaakataura neni, akangoseka zvake. Ndokoma nashi zvinonzi ndo pandakatanga kupenga ipapo, but mushure mekunge ndazorikavha hakuna kana ani zvake wandakamboudza nekuti ndainge ndichitya kusungwa. Ndoke kutotanga kutotaura nezvayo nyaya iyi. Ndiyo confession yangu mukoma nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakatanga kupenga mushure mekunge ndazama kuswicha vana. Saka is it a trend kutoti nesi anokwanisa kutongoita hutsinye then iwewe obva atokuswichira mwana wako? Please ladies, come in the comment section and tell me your own side of the story. Kana kuri kunzi mushure mekunge wabetserwa paya, unokwanisa here kuzviona kuti panapa mwana uyu haasi wangu, uyu mwana uyu wandava kupiwa haasi wangu, this is another baby. Are you able to tell or you cannot tell? Please let us talk about that issue in the comment section. Uye zvekare kana uchisuspecta kuti maybe wakabirwa mwana muchipatara ukapiwa mwana asiri wako, come also to my inbox. Uye zvekare kana wakambozviitawo izvozvo, come to my inbox and tell me your own side of the story. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndichidawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Inini ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Saka ndine mukomana wangu uyo wandiri kudanana naye. Mukomana wangu uyo is about to graduate very soon, but then ndine umwe murume uyo wandiri kudanana naye. Murume uyu iye ari kuti anondida, but problem iripo ndeyekuti iye ari kuti ari kuda kundiroora, even though he is a married guy, but ari kuti zvinhu zvedu tichazonyatso kuzvifambisa nenzira kwazvo. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. The reason as to why I have come here, it is because hama dzangu handidi kukunyeperai zvinhu zvakaoma. Like if I tell you kuti izvezvi mumba hamutomborina kana chikafu, and I am even thinking of just dating other men so that vange vachindipa mari. Uyu murume uyu hongu akanditi kana ndikabvuma anokwanisa kutanga kundipa mari achindichengetera zvekare nevabereki vangu, ende iye akati iwewe neni ziva kuti hapana zvatinozoita kudzamara ndazokuroora. So sometimes I cannot put pressure on him. Kana ari seboyfriend yangu haatomborinawo kana mari, ende chinondibhohwa ndechikuti sometimes anotokumbira inini mari
ndaimbopota ndichimupa mari, but ndakabva ndazoudzwa neimwe friend yake. Ndakatombofungidzira kuti dzainge dzingoriwo nhema dzake, just feeling jealous, but ndikabva ndatozviona kuti dzimwe nguva ndinoti kana ndikamupa mari anenge achida kuti anga achitengera umwe musikana uyo waanodanana naye ariko kuBulawayo uko. So I was really hurt, ndokubva azondikumbira ruregerero. Saka iye pandakamubvunza kuti why will you do such a thing, akabva ati it is because even though ndichida kukuroora but hanzi kana musati maroorana zvinobvumidzwa kuti murume ange achiva neplan B just in case kana ukazotizira umwe murume. So mukomana mashoko iwawo akandirwadza. Right now I am like only dating him, and uyo murume uyo is just giving me some pressure. So right now I don't even know kuti what am I supposed to do. Zvinhu zvakandirwadza kuziva kuti munhu atori neimwe plan, yet inini ndakazvichengetedza, haana chaanondipa, ndini ndinomupa mari. Saka I am scared of the pressures, kuti kana ndikaramba ndiine pressure yakadai dzimwe nguva ndinokwanisa kuzogumisidzira ndaita mistakes. Saka ndoita sei, ndoenda here kune uyu who is already financially stable, kana kuti ndoramba zvangu ndakamira nemukomana wangu uyu. But chinondirwadza ndechekuti ndakatofind out kuti ane plan B yemusikana wake uyo wekuBulawayo. What if akawana basa mushure mekunge anditambisira nguva, then over achizoti aiwa inini ndafunga kuti ndige ndichitora uya wekuBulawayo, kana kuti munhu haambokudzi, unozotongozunzwa nemakuhwa kuti munhu atotizirwa. Ndibatsireiwo kani, ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ivedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section, hanzi ndotora decision ipi, pakaipa kani pakaipa. Ngatitaurei naye mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.